my youth. Okay. Anzi anema pensi hoho. Seconda la chibazi, come tunasema. Wena tete. Saka amainaba.
shehu kuti vashize mugara wedu tiri kubara amana ndikuda ota mashuro VIP haimire mire mabhosa munogara muchiona ndo akamira handei shehu rakasvika padzemba bebi andati bebi kuna aiondo wanimamisa kuchinaya wasvika padzemba apendokushaya wakonditi heheto amamana o here bebi moyoa Dokudzai zvaitika padhenere naMairiana. Mairiana munavaziva here? Avava, chimbovadaidzai. Chimbovadaidzai. Chimbononzira magava. Uyai kuno magava. Uyai navo, uyai navo. Vari kuyeri? Ndokuti zvaitika handei maselekta unonditanga ndakazorora ndiri mumashirapa pazvinotanga wavakundidza behanzi mune mabhanditi ero vanosimbisa sekalazi ava ndiprodusa vangu stizi vakarekodha ngoma iri mukomba vanga vachirwara ndobva ndavarovera songa tovaimbire here grenvi toreva vhidhiyo tovasendera handei mai DJ batidzai makamera